ngoti nangu panapa pakutobhowa at least dena nditori kana kuti petungonogara dai tungonobva but manje ish tungomira tungoti tungogara apo kuza hazvimake sense kusha usatambe atongotukwa toripo Tete paluzo nange tiri too desperate but it's okay. Tatsvagira plan usatye. Pamberi apo atimotsvagira plan. Vakuzonyanya mani. Asi pambacho sawira usoka. Tidzoka kunyarara. Asi kurongodza kuti tinokwanisa, tinozvikwanisa. Amana kuti vanodiki kurara nawo tunaonopo. Sawira zvotanga ndotange mwana mudiki ka. Pamba yandizvifarire. Ukunza zvachitona na sekuru mukatumizve. Ndazvifara chinwani. Iwana Mhiko yatapiwa iyi, Mhiko yakachipa. Iwe kuti data tapiwa Mhiko yekuuraya munhu achimuona kuti. Chamwari kuuraya hama kuri izi, chamwari kuuraya anopenga. Mudzakuti hazvitunha kana musura zvina madheration. Mhiko yatapiwa isusu atombonetse vana vadika vanditi. Ndine magroup hobo chamaranza amatuki. Nongokanda mugroup imoti ndotsvaga vasikana vebasa. Nditi 18 to 20 years. Ndo vasikana ndotsvaga. Vasikana ava vatombochichaikisa vere. Unzwa. Vasikana vakatouya zvedu zvaita. Tungoda vasikana tujeta hapana chakanyanya. Saka pamwe pacho amai wangu wachitondisi apa ndichitoshungurudzika musoro umomo kuti toita sei. Iwe wakatozvironga ako. Zvimwe zvacho no calculator fast sawira plus unoshandisa kambudzi ndo problem. No problem izvezvo wakuwana mari takutenga touch. Tobatiko pamhepo tese. Manje kuti zvinongoshandisa kambudzi. Ndizvo. Mari ndikuidai. Asi kuti ndo zvatatofambira kuno. Ndo chinhu chatatofambira kuno. Chadongeta kutodya mari. Zvese zvitaura zvokutwa kupukutwa shi. Ukona izvo. Chi? Yatochinja wardrobe na zviko izvo varengenya. Zichi. Ungotangira kuchinja kasavira. No tonga usatapo futimwe Mhiko yonziti toona namba tafika mbedzo dzidzi. Auzviziya. Tawana ngatoti finura zvake dasakaendesa mhonzi kurutsu angada kuti finura because mhonzi wange iri nani ka. Titsika plan pamberi apo kusazviti. Because zvanyanya ngezvo. Yeah, at least. Pakumbodiwa ka action ka something mbichana. Sisawira ka. Yewe unondzoti wakaendeswa kwa mukadzi ukandifurira kuti ndiendese wangu kumusha kuti ukwanise kuita zvinezvi. Ndo pamba ine dhiri ka zvasingatika ndikudze ka dhiri ka mukadzi wako ari. Sawira. Ava kanyatsondigona. Wakatanga kuendesa mukadzi kumba. Dhiri roita zvakanaka. Because pane pasina zvokuti tiringini. Asi mira ka iwe. Asi kuruko ndawanzwa achiti zuwa rifanira kunyura ka. Tisina kurara nevana vadiki. Zvinhu zviri yachoka izvo tinopona savira. Uona izvezvi tichitosvika izvezvi tatakutoita izvezvi handiti right now. Tichosvika kumba ndakutoisa data mufoni ndinoisa message izvezvi apa tomboshaika kana vanhu 2 kana 3 kana 4 vanoti basa rinotorida vemudhuze votouya izvezvi takutanga kutodya chi mari tutononoka nguva tutopedza nguva andi singatendi. Asi pamwe pacho mari tikuida asi zuva roga rakasikwa namwari. Enjoy here. Enjoy uchibenefita. Enjoy uchibenefita. Zvinhu zvine mabeneficiary. Haikusi ungoti ungoita nje. Deka kunzi zvinhu zviri ungoenda zvidarika ayo. Manje apo uchibenefita mari ichipinda. Handi singa. Zvemulana ngokalculate zvimwe zvinhu ka. Handizvifari izvozvo handizvoni. No problem. African baby. Uganda pinda kudai kanda kasabuda. Tumunodhirira ndiri kuroad ndichasei kuti munorara pasi pemuti. Usadaro. Mwana wangu, wana chinotombomesho bata masamba yakachoti umafarire. Badzemezana manje ndapedza kusona chiya. Techinofunga zviraisi bata. This manje tanyanya. Saka utitaura kuti ausati watobika. Andakutopedza manje. Akomana. Utaura zvinhu zvedu tiri kuoffice. Asa tanga tenda kushop. Tichazoenda kushopu later. Izvi tombotanga taita matalk discussions. Alright. Okay. Masha. Pazinzeri ese pakutaura titi tinaso kuirara but apa pakudya apa uri very slow wangu azvifai zvisha pakungodya chete ndipo unozoita slow zvimwe zvisintrend chivirana. Amai but don't know bossy wa kuti ndizvanga
sadaro ndinonasa kuti Okay, yes. I think kana muri vanhu vanombono ma-movies, ma-international movies, unoti ma-interviews akuitwa ma-dining, ma-bedrooms, ma-kitchens, but isusuzu we suggest kuti dining is better than those places. So we choose this place to take interview name. So don't bother yourself, guys. Feel free. And Okay. yeah, so tichatanga nekuzivana kwazi munogona kupa matinyepera ka watu ne 18 yata ne 19, so tichada kuziva iwewe wotudza where are you from, your name, your age, etc, you know. Inini ndinonzi Tasha. Okay. Izvezvi ndogara kuMabvuku. But kumusha kwedu kuChivu. Okay, it's nice to meet you, Natasha. Chifu? Yeah. Chivu. Okay. Kwa Madam Mombi. Tinodarika napo kazhinji toenda kwangu kenye. Asi nototi tanonguva nziza zive nomusha manoti chii. Okay. So, what about you? Okay. I'm Mimi. I'm 19 years. Then about 6. Okay, so sorry, ndanga chikuda kubvunza kuti basa rachona tichitengesera kupi pai uye now it's a salary. Okay. That one is not a problem. Mr. Peter can help you on that. So Mr. Peter, talk. Tikangoti harisi basa rakanyanyooma street. Anana manyanyoma. Zvikatofamba zvakanaka munogona nekuchitobhadharwa pawiki. Even per day. Pawiki? Ibasa ripi iroro nai? Ati muchamuda imari handiti? Toda mari. So togona kupea even per day, you know. Kana makwanisa kuti satisfy padday redu. Imi munenge muchikwanisa kubhadhara per day. Really? Yeah. Per day? Yeah, per day. You know, talking about how much that one 150 or something. Yeah. Huh? 150. 150 per day? Yeah. There is first deal no kwanisa ungeli chikubhadhara 150 per day. You know, this deal is not a big deal, you know. It's just a small deal, you know. Mister, tell them now. As a so how do my drinks members? Those that are my drinks. Yeah. Yeah, this also but we are probably 150. Nah. We are willing. Okay. We are willing to give them. Mine is not a problem, no. We call. Skala! Call it now. Maid! Yeah, Baba. No, mine is not a problem. So, go buy some drinks, you know. Some juice drinks. Trumbo, fresh nut, tauranya, trimuno. You know, yeah. So, we'll go to quick. Because, you see, temperature is too hot, you know. Yeah. So, we need something really cold. Yeah. So, be fast, quick. Yeah, man. Yeah. So, total kwanza na kuchanga nasi.
You see this craft? It's like matopa basa. Kwewadi. Shamwari wanaka azokutuma kadzingi kapa. Asaiti chuzotantsi hatina mari heyo chichichi. Fatengera tuma baby turumu kana nemudzingi saka pedza nemudzingi wini timuswa tipe na. Saka mudhara ndosaiza. Nokuti like 10 minutes, 10 minutes is enough. Unonga kutowana that man. But sorry, mama msati mataura kuti uzoita masari. Okay, that one has no problem. Ngatingomira ma drinks achuya, ma drinks akauya so that tinenge tichinwa tichitase titara because as you can see the temperature now. Mira. Fana kashika mari akapiwa. Tinotenga ngiriki. Drinka redon. Sifanisa franchise kuchaga mushonga wamakonzo urimo mumba muchichichi. Ayo je. Ko izvi zvazoba neebhizi. Ingwatanda nasita aura plan the right one. Uraska papi chimbokura waizi. Ndichotsvaga pera zvikona chimushonga wacho urimo wagarisa umbouraya. Ibunongo arwarisa zvematumisi. Nesitena notenga tera manje vanozosvika katiri panapa tsaka notenga. Ski vanotenga ndikanosa nesitsvaga kamuningirikina. Kitchen unit mandakarongedza. At least kana tauna auna power toshingofitse. Kitchen HMS. Horrible. So guys, funga msikana ya kunyumba mabuya. Tichita mira msikana tachu yande. Nangotirika ningutaura nyaya dzedu dzenze tungodzi katakata zvingoita zvidiki. So iwewe murungwa wacho anga ari kuzvo. So inchondurisa mari kuti iwe uchagara kuno wodzwa je mafambiro ayo change uchiita nemashandiro achange uchiita sei uchiita. So free yako yagara uno handu unopaona manje right. Iwewe inini ndichange ndirichi murungu wako Panja yekuti mwarira iyi wanyasiona kuruwa. Naiona kama inzondora musoro. Tinyazotonhorera. Wakutengesa maziwa mbeya mazitoleta ne. Ndoto kumazuwa. Ndozvaipo. So uona mimi ndizvo ndozitaira ndeti right uona basa riri panapa si basa rinomhenyorwadza stereki basa diki zvoti hamwa 3 minutes 4 minutes indatopedza. So andikuda 150 saka tinongoti gagaga sevanhu vakuru unoziva Gaga. What do you mean by that? Wati unoita chero kuti uwane marani. Muri yekumba kwedu yakatomirira ini ndoita chero. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwewe kuti uwane 150 pazuva unofanira kurara neni. Mati? handikuda 150. 150 ndinokuida. Ndisati tongoti chacha handitombotori kana nguva refu. Chacha. Chacha ungondifadzawo hapana Chacha ibiti chi. Usinzwisisa chacha. Amundirwadzise. ungoita zvimwe zvazvi handokona 150 yotopinda ane mari ruida handitombotori nguva diki 150 yotopinda ndiro basa racho. Zvaitika nezvoti uyo achiuya nemarefreshments andi chipedza umwa marefreshments tongoitawo zitaiti then mari yako ndandakupa kana usiuda it's up to you. Ndiri kudera ndauso Ayo ndikuda.
This juice is so good. It's so good. Africa, what take you? Tinga comments on drink it. I don't find out that I just see no what it is. Sha. Oh, you just as I it's I mean, I'm funny. I'm enjoying what can't get some kind of carnival. I'm enjoying with us. Drink is boy. As a punishment, drink is. What she did? What is it? Mimi, wait. Samir. Oh. Samir. Oh. Shut up. Wanatezea? Ayo takufa kaizo. Anzina kule wana watakazana nao kufa yuko sisi. Tutesi wana wote wafa washamana. Basi na zogita. Tatungo force. Vaneta. Tungora neZvitunha. Tutesi? Kotungora neZvitunha akuti ngetisi. Apacho chatumboita pachimo. Apacho ndo rastopshira kusanyivi. Itomuzungutangira vabota kuti ngamberi. Vasinoita. Uchitira kuti bosa vasiro vatomwa drink. Akatora nemusikana akagara padhuze. Izvi chimomera kujoka mani. Tokutaurira shamwari ndozvatiitika kawo. Zvako izvo. Komira. Akufanti. Nawe uthi ba safe side. Savira. Ndokutaurira zvawo. Aminawo. Chichipitika muno. Ha? Chichipitika. Banguru. Chichipitika. Kwasisongoro. Mashira hapo kwa ndrukona muno mai. Yavasikana. Muchataure. Pindirai kazvo. Aiwa musanipe dringi, handisuda dhringini. Chichipitika muno. Chichipitika. Nayasikana. Imi sisongwaripiko. Ndauti wafundira. Aiwa musaende. Kwasisongwaro. Savira. Chichipitika naindideo. Chichipitika. Makatodzisa John. Chichipitika. Savira. Tafa. Sisi, chichipitika muno. Yo, zvatori mashura naimi. Savira. John. Musati Savira John chii? Ndozvamunoita naye. Ko sisongo ari kupi? Sisongo ari kupi? Musatombonepedzera kunge munhu akadzungaira wedwe. Sisongo ari kupi panapa? Ndoda tovafonera. Because hamungatiite mashura akadai omwe. Kutochinjana kani. Nemiwo kutodzikisa kabhurugwa kudaiwo hamunyari.
unyarere wanakotora DJ tushuta mavida quality manyama kabra zvizi zvefree salai tiri kupenya sesunshine salai jima pancha kukanda mapunchline uyaone ya drama time izvi zviri kupisa sesummertime jipa salai creativity tiri kupenya sesunshine salai creative mode media